Right, mastreets social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Right, ndauyawo nemacomic awards aditi aiwa ndoda kuti ndipe comic award kuna comic pastor anditi the founder and president wecomic awards of Zimbabwe anditi ndoda kuti ndigare ndamupa sando dzake dzemacomics. Aiwa kana anga asati akambopawo YouTuber award, aiwa ari kufanira kuti pawo award this time anditi yekutiwo tamupa comic award so chiterera nzandapa comic pastor award yake. Usati wasubscribe chisubscribe wotena on your notification bell kuti pega patino uploada mavideos you will be notified. Nchira zviri kudii kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. So mufananidzo watora comic award wa comic pastor anditi akangorega kuisa cheteka ndineti akatotarisa maawards ake ndinomaona anditi sekuru Puro mukasaisa award renyu panapa pa channel inoi tikuda award redu rekuti takupaiwo the first channel kupa comic pastor award Saint TV. Mufananidzo watiri kuvapa navo comic award ravo ndeunoyo anditi aiwa baba muri kubvira muri kutrenda ava ndo vanonzi varume comic. Aiwa sekuru Puroga sekuru Puro muzukuru wangu kavandinakidza uri kutrenda this time unotombotorawo chi award rako zvako zvokuti unogara uchingopa vanhu maawards iwe uri number 1 ka. Aiwa this time tinotanga newe anditi so our first award goes to comic pastor nemufananidzo uri panapa. What do you think vazukuru nemudhosvo bhosvo rakatakugwanani na comic pastor rega ndirege kutaura zvakawanda, rega ndikurumidza ndabva panapa. Comment section renyu vazukuru vasekuru Saint munofungei na comic pastor nemufananidzo uri kutrenda masocial media platform uri panapa. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle and uncle to comic pastor. Did you much love?